vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo padare renyu kuti ndinge ndichiwanawo help yangu. Nyaya mukomanashi yakamira sekudai. So inini ndiri mudzimai ane makore 30 years ekuberekwa. Inini nemurume wangu takarongawo semarongero ainge achiitawo macouples akawanda. At that time zvinhu izvi pazvakatanga zvekunzi vanhu vanoenda kuUK so easily. Murume wangu iye nemaqualifications ake takabva tati since iwewe wainge umbori nurse kumba, then patakazoya kuno anga achingoshandawo pane kamwe kaprivate kuno kuSouth Africa, ndokubva tabatsirana mukoma tikaunganidza mari, then iye akabva azoita izvo zvizvi zveuCOS, then zvake zvakazoti zvaita mukoma. Murume wangu akabva azoenda. Ende zvinhu izvi zvandiri kutaura nyaya yangu iyi mukoma inyaya yekuti hapana kana 8 months murume wangu kubva zvaakaenda kuUK. Pose apa zvinhu zvainge zviri bhoo, kunyange apa patakanzwa the saddening news dzekuti inini the possibilities of me going there it might be very difficult. Iye murume akangonditi iwewo on your side iva faithful, inini ndichava faithful. Ndokubva ati kana ndikangokwanisa kuraiza mari ndobva ndadzoka, then tobva taona kuti toita business ripi kumba. Zvose izvozvo it was fine. Inini hangu kuva faithful kumurume wangu, I am faithful as long as zvedu tichingofara zvedu pafoni, I am okay with it because ndo upenyu hwandakatojaira. Because kubva zvandakapinda mumarriage naye iye achishanda kuno kuSouth Africa, inini ndainge ndiri kumba, ndaingoitawo zviya zvekuti ndinombouya ndomboona murume ndobva ndazodzokera kumusha. Saka we were used to this type of setting. Murume akazoti aenda mukoma, takataura tose for the last 8 months painge pasitomborina problem. Recently last week Sunday iyo wainge huri usiku somewhere kuma 7 p.m. ndakangoti let me call my husband out of nowhere because throughout the day ainge asina kunyatso kubatika zvandakanyatsokuгутsikana, because even if kana akaneta zvaanokwanisa kungoita ndezvekungoti aingonditira a video call over ati sha ndakaneta, zvezvekuti aizongosvika pakurara foni yake iri pavideo call. Inini on my side ndini ndaizotoita zvekudropa zvangu, but ndaitombosipenda hangu time ndakangomutarisa akarara zvake. Saka this past Sunday zvose izvozvo mukoma hazvina kuitika. Ndakazoti ndatadza kumubata zvakandifadza moyo throughout the day. Ndokubva ndazoti kuma 7 I was feeling really low. Ndokubva ndangoti regedzai ndingomufonera because I just wanted to tell him kuti I miss him a lot and why asiri kubatika. Sakati ndakola phone mukoma, the moment that I called his phone yakabva yatoanswer very quickly, zvekutoti munhu uyu ainge akatobata phone yake akabva andianswer. Then ndikabva ndamubvunza kuti why was he not online, chii changa chichitora nzvimbo, then haana kundipa a proper answer. Chakandirwadza mukomanashi nanhasi, something that I have not understood is that phone iyi yakazodropwa. Munoona zvezve zvekuti if you have someone then munhu uya over azokubvutira phone iyoyo. Ndo zvakaitika mukomanashi. Ndakatonzwa kutoti on the other side of the line murume wangu pane commotion kakaitika because pakaitika delay, vanhu vachiita kunge vari kubvutidzana phone, then phone ndokubva yazongodropewa mukoma. After that murume haana kuzobatika throughout the night. Mangwana acho makuseni ndopaakazonditanga manje, akanditanga nerimwe line akabva ati right now ndatobva kunotenga imwe foni. Then ndikamuti ko foni yenyu yakaitwa sei? Iye akabva ati foni yangu I got mugged nezuro ipo paipai tichitotaura, then I got mugged. Ndikabva ndamubvunza kuti iwewe uri kuti you got robbed yesterday, alright that is fine, chindipai mareceipts ndione kuti ko mareceipts zveshuwa ari kupindirana here, sezvo imimi muri kuti muri kubva kunotenga imwe foni nyowani. Please can I have the receipts? Then nyaya iyi tobva tazongosiyana nayo, because on my side inini I am not believing the fact yekuti iwewe uri kuti wakabirwa foni nezuro. Then munhu ndokubva apopota mukoma, akapopota zvekuti kana neni mukoma nashi ndakationa kutoti munhu uyu kana ndikaramba ndichitukana naye iye
ari on the other side apa inini ndiri padisadvantage ndakabva ndangonyarara zvangu. Akazoti apedza kundipopotera ndokubva azondifonera akabva ati he was really sorry, he does not want to hurt me, but inini ndiri munhu ari kuprova too difficult to be understanding. Ndakabva ndamuti so kana muchiona kuti inini handisi understanding because ndangoti ndipei mareceipts, saka inini what is your decision? Ivo so far vakabva vati handisati ndava nedecision. Saka mukoma, I am so depressed zviya zvekuti vanhu vanokwanisa kuzongondiona kana kuzongondiwana ndirimo mumba ndakatongozviuraya zvangu mukoma, because depression yacho it is just too much. Izvezvizvi ndinombozviudza kuti right, toti kuuk ikoko ava neumwe munhu waava kudanana naye, ko inini ndichaita sei nevana mukoma? Ndichatangira pai? Kunoku of course ndanga ndisiri kushanda zvaivo zvekushanda on a daily basis, but ndinokwanisawo kuwana basa, ndine hama dzangu dzinowana mabasa, but still mukomanashi, how am I going to survive mentally? Will I be able to handle that situation, knowing kuti murume wangu kuenda kwaakaita kuuk ndokuparara kwakazoita marriage yangu? Mukomanashi, ndiri kunzwa imwe pain yekuti ndinoshaya kuti ndoita sei. Dai anga ari padhuze, kunyange zvikanzi ava nemukadzi waava kugara naye, it is far much better kuti ndimuone physically, ndongotoona kutoti uyu ndiye munhu waasarudza kuti ange achizova replacement yangu. Chiri kundirwadza it is the distance, and inini handina kana any means mukoma no dzekuti ndikwanise kuenda ikoko kunomuconfronta kuuk ikoko. I am depressed, handizivi kuti ndoita sei, ndatova nemazuva ndisingadyi mukomanashi. What I am surviving on, ndiri kutongoti paya pandinenge ndanyanyisa kuziya nenzara, ndinongotora kahalf slice kechingwa ndobva ndanyika mumazai, then ndobva ndangopisa kachingwa kaya ndobva ndadya. Handitokwanise kutopedzisa kudya kahalf slice kaya. That is all that I am surviving on. Chikafu mukoma, ndiri kuti kana ndikada kudya chikafu then ndinotonzwa ndichitoda kutorutsa. My body is refusing to eat because of this thing. Iye akangonditi haunzwisisi, kana wava kunzwisisa ndipo patichazotanga kuti one, ndipo pandichazoziva kuti ndakasiya mudzimai wangu kuSouth Africa. The way that he accused me mukoma ndo zvinondirwadza, and akabva ati kana kuri kunzi kuSouth Africa ikoko kana kwava a new partner, kana kwava nabamunini, you can as well tell me. Munhu andichinjira overnight mukoma, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundipawo simba. Vakadzi vakambosanganawo nesituation yakadai, please assist me. Ndoitawo sei? Ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu. I do not want to die and leave my kids behind. I am still too young, but ndiri kunzwa kuti ndakaremerwa mukomanashi. I can't even do anything. Kana kugeza chaiko ndiri kutozvibvunza kuti saka ndinogezerei? Kubuda kwacho mumba mukoma, ndiri kuti kana ndikabuda mumba, whenever I see vanhu vanenge vachifamba vari two kwandiri, it becomes as if vanhu ivavo vanenge vachitongondivhairira kuti they are a couple. Ndiri kurwadziwa, I am in pain. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, ma-caregiving courses awa anenge achaparadza ma-marriages akawandisisa. If kana kuri kunzi une partner yako yakaenda kuuk as a caregiver, iwe ukasara kuno kuAfrica, please come with your own story so that you can share with us your own story. Hanzi ndibatsireiwo please, because ndatova nedepression. Rekedza iti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai. So navadzimai vangu takati tarwa nenhamo mukoma, tikabva tati kusiri kufa ndekupi. Inini navadzimai vangu tanga tagara zvedu tichipinda chechi yekumasowe, iniwo ndakakurirawo ndichingonamatawo muZCC, then mudzimai wangu iye akakura achinamatawo kuchechi iyoyo yemasowe. Saka takazoti tava tose, inini ndokubva ndazobuda zvangu muZCC ndikabva ndazotevererana nemudzimai wangu tava kunamata ikoko kumasowe.
but takazama mukomanashi nepose patainge tichigona napo kuti tinge tichichinja upenyu hwedu. Hapana patisina kupinda, especially mudzimai wangu munhu wekuti ane zvimwe zvivindi zvinotyisa, zvivindi kuita kunge munhurume. Nguva yandakamboenda kuchigweja, this was somewhere kuma 2011 ikoko pandakamboita zvekuenda kuchigweja. Ndakaenda nemudzimai wangu, ndaitoti ndichichera mudzimai wangu anenge aripo apa. Asi mukomanashi kuti titi mari yatakabata yakaenda kupi. Dai kwanga kuri kunzi nguva yacho iyoyo ndakaenda kuchigweja ndiri ndoga, zvimwe kuda maikwanisa kuti aiwa magweja tinokuzivai kuti vanhukadzi amubvi mumahure, amubvi nekunwa doro, ndokunongoperera mari yenyu yechigweja ikoko. Zvino mukoma inini ndainge ndiine mudzimai wangu, doro ndatogara zvangu handitombonwi, chandinongoita hangu ndinongosvisvutirawo zvangu mbanje, but mudzimai wangu ndiye aitobata mari. Asi mukoma takati tichibva kuya takambobvako ikoko tainge takabata yatingatoti it was our highest money. Takabvako takabata 1,500 US dollars ndo yatakabva takabata ikoko. Asi mukomanashi mari iyoyo kuti titi mari iyi yakashandei, hapana kana chatinokwanisa kunongedzera tikati izvi ndo zvatakashandisa pamari iyi. Takangopindwawo nemweya wekuti ngatitangeiwo kabhizinesi, kana tikagara tatanga kabhizinesi then tinobva tazoita right. Asi mweya weudyi mukoma, mweya weudyi kana wakubata hunokupa mamwe mabhizinesi ideas ekuti kumberi uko unozongofoira. Mukoma takatangawo katakshop kedu, mudzimai wangu ndokubva atanga kuita zvekupfuwa mabroiler. Vanhu kunze uko vanoroya mukoma, ende munhu akati roya isusu takazotozvifind out mushure mekungewo inini nemudzimai wangu tazofambawo tichitsvaka mishonga yedu. Bangukuru vangu mukoma wababa vangu ndo vakatinzwira godo. Hanzi bangukuru vangu ava zvavakaita ndezvekuti vakati patakabva uko kunochera kumakomba, pavakangoziva kuti tainge tiine mari, hanzi bangukuru vangu vakatora $13. Vakati vatora $13 iyaya ndokubva vazoenda vakanoisiya paguva rasekuru baba vanobereka baba vangu inini. Saka kunosiya kwavakaita mari iyaya ndiyo yakazodana imwe mari yose iyo yatainge tiinayo. $13 iyoyo hanzi vakangoisiya ipapo kuzosvika ichizopeperetswa nemhepo. Kupeperetswa kwayakaitwa nemhepo zvainge zvichirevera kuti inini kunyange ndikazobata mari yakawanda sei muupenyu hwangu inge ichizongova mari inongoramba ichingopeperetswa nemhepo. Zvadaro mukomanashi mudzimai akati azama zvekuchengeta mabroiler akatokura mukoma. Apa tainge tichimafidha sei, because tainge tichiti mabroiler awa paanokura then tobva tazotsvaka motikari yekuhaya iyo yatinozoenda nayo tichinotengesera huku idzi kumakorokoza zvekare nezvihembe zvimwe zvatainge tahodha. Mabroiler awa mukomanashi akazongomuka one night akafa. Ndinofungidzira kuti kune kwakangosara about 5 chete, mamwe ose mukoma akatemwa nenyoka. Nyoka yakangopinda muchirugu mukoma igotema huku dzose, kusara mabroiler mashomanana chaiwo ekuti tega takaona kuti apa zvakangofanana, hapana patingatora huku shomanana dzakadai tinge tichienda tichinodzitengesa. Ndokubva tazongoenda nehembe dziya takati taenda dzimwe ndo dzakakweretwa, ende zvikazova zvikwereti zvekuti mari dzacho kubuda kwadzo mukoma dzaitozobuda inini ndazotoita zvekuburitsa 5 chaiyo, ndiko kutoti ndinge ndichizopiwa mari yangu. Mukoma ndakarwadziwa because mari yose yatakashandisa, mari iyo yatainge takawana, tainge takaitiwo rekedzaitite kainvestment, asi kainvestment kaya kainge kakatogara kakatoisirwa mhiko kudhara nabangukuru vangu. Then inini navadzimai vangu takazongoramba mukomanashi taifambawo tichizama kuti tinge tichibatsirwa, but tega takasvika pakuoda kuti chitendero chedu ichi chainge chisina simba. Ndokubva tazoti zviri nani kuti tinge tichitsvaka vana mazvikokota, vana godobori vanokwanisa kutidzingira mweya uyu wenhamo. Saka takati tafamba mukomanashi
takati tichinopinda mudare rasekuru vaya. Sekuru vaya vakabva vazoti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka ndiri ndoga apo patinenge tichizopedzisa mubhadharo wemari iyo yavainge vakatichaja. Takati tawana mari iyaiya, then mudzimai ndiye akatondirimainda akabva ati chiendai kuya munobhadhara kuitira kuti tikwanise kugadzirirwa zvinhu zvedu. Ndakazoenda kuya mukoma, ndakafumira makuseni ndichienda kokumba kwavo sekuru ava nekuti patori nekamufambo apo mari ndainge ndisina, kana mari ekuti ndinge ndichikwira kombi ndainge ndisitomborina. Ndakaita zvekutofamba netsoka kusvika ndasvika kokumba kwavo sekuru ava. Ndakati ndichinosvika kokumba kwavo sekuru ava ndokubva vazopinda neni mudare ravo, vakabva vati nyaya iri pano muzukuru, ndikuda kuti unge uchitsvaka coffin. Ndikabva ndati izvozvo handingazvikwanisi sekuru, ko coffin iri ramuri kuti kana ndaritsvaka rinofanira kuti ringe richizogara mumba mangu. Tarirai muone kuti pamba apa patinogara takangoita zvekungogurirwa, umwe noumwe akangogurirwa chiposheni chake. Saka zvinenge zvaitika pamba pako zvinototi zvinge zvichitozozivikanwa nevana vaamai vangu. Saka kuti ndinge ndichizopinda pamba ndakabata coffin plus inini nemudzimai wangu tingori ne2 rooms, vana vanozototi vange vachiriona coffin iroro. Sekuru vaya vakabva vati zvino iwewe kuti unge uchiramba hazviiti, because kana ukaramba kuti unge uchipedzisa mhiko idzi iwewe unenge watosvetuka dare rangu, unenge wajairira dare rangu nekufumura dare rangu, nekuti wakaona mhiko dzose idzo dzandinoita, wakatokwanisa kuona kuti inini ndinodana sei mhepo idzo dzandinoshanda nadzo. Saka hazvichatoiti, unofanira kuti unge uchipedzisa mhiko idzi. Ndakaramba, but sekuru vaya vakabva vazondipa option, vakabva vati muzukuru chiona manje zvatava kuita, inini ndava kukupa mukana wekuti iwewe unoita mhiko idzi, mushure mekunge wadziita tobva tazodzoka zvekare mudare, tobva tazokumbira kune mhepo idzi dzandinoshanda nadzo kuti iwewe makona awa, gona iri randakupa haucharidi, then tobva tazonorirasa. Ndikabva ndati ipapo pakanaka sekuru, asi coffin ndingasvika naro seiko pachivanze chaamai vangu? Ndingasanzi ndafunga here kuchekeresa amai vangu? Sekuru vaya vakabva vati aiwa, ipapo hapanetsi, regai titsvake munhu wekuti anokwanisa kukuvezera, anenge ava kukuvezera coffin rekuti rinokwana muschool bag. Mukomanashi ndakabva ndazotengeswa chischool bag, then ivo sekuru ava vakabva vadana umwe murume anogarawo muvillage imomo mavo, vakati vamudana kudaro ndokubva vazomupa mameasurement. Iye akabva ati iri rainge riri basa rekuti aikwanisa kuripedza in one day. Sekuru vakabva vati sezvo iri rainge riri basa rekuti ainge ati anokwanisa kuripedza in one day, ndaifanira kuti ndige ndichizovatapo pamba pavo sekuru ava. Usiku hwacho ihwohwo ndakabva ndazovata pamba pavo sekuru ava, ndakamirira kuti coffin riya ringe richipedza kuvezwa. Coffin riya mukoma rakazoti rauya raitokwana muschool bag zvekuti waisatombofungidza kuti muschool bag umu mune coffin ririmo. Saka ndakabva ndazonzi nasekuru vaya ndaifanira kuti ndinge ndichizomhanya ndinotenga less. Munoona maketeni aya kana kuti mucheka uya wekuti kana munhu ava kunovigwa pane umwe mucheka uya uyo unoiswa pamusoro coffin unenge uri wewhite, ndo wandakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinotenga. Ndakamhanya mukomanashi ndikabva ndanotenga curtain riya remaless ndokubva ndazodzoka naro. Sekuru vakabva vazopedzisa mhiko dzavo, vakati vapedzisa mhiko dzavo vakabva vati chienda zvako muzukuru. Ndakavabvunza ndikati nhai sekuru, saka ndinofanira kuti ndige ndichizodzoka rini kuti tinge tichiparadza mhiko idzodzidzi? Then sekuru vakabva vazoti mwedzi paya paunenge uri muchena ndipo patinofanira kuti tinge tichizodziparadza mhiko idzi, sezvo wati haudzidi. But idzo mhiko idzi dzandakuitira uchaona kuti wega mhiko idzi. Ivo vakabva vati mhiko idzi dzandakuitira inini I doubt kuti uchazodzoka muno mudare uchiti uri kuda kuti mhiko idzi dzinge dzichizoparadzwa. Mukomanashi ndakazodzokera zvangu kumba, mudzimai wangu nhau iye coffin ndakasvika ndikabva ndamuudza, iye akavhunduka because ndakati ndasvika pamba ndokubva ndamudana, iye akabva auya ndikati vhara door, akati avhara door kudaro ndokubva ndazotanga kuvhura
kaya kaschool bag kandainge ndiinako ndakati ndokubva ndazotanga kuvhura kaschool bag kaya kandainge ndiinako. Ndakati ndavhura kaschool bag kaya mukomanashi, mudzimai wangu akaita sekunge achafenda nekuti akandiona ndichiburitsa kofini riya nekalesi kaya. Ndikabva ndati mudzimai wangu, zvinhu izvi ndazvipiwa, asi ini ndakabva ndazoti kumudzimai wangu, mudzimai wangu usandipa mhosva, because inini mhiko idzi ndichidzipiwa ndanzina sekuru ava, hazvichaite kuti ndirambe kugamuchira or kupedzisa mhiko idzi, because takatoona madaniro avanoita zvinhu zvavo zvavanoshanda nazvo mudare ravo. Saka ivo vati kana ndikagara ndaramba kupedzisa mhiko idzi zvinoreva kuti ndinenge ndasvetuka dare ravo and anything can happen to me. Mudzimai wangu akabva ati saka chikofini ichi manzi munofanira kuti munge muchichichengetera pai. Ndikabva ndati mudzimai wangu, inini panzvimbo pandinoona sekunge pari safe ngatichiisei pasi pemubhedha sezvo vana ava vachingopinda mumba pavanodira. Inini ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndaudzwa kuti paya mwedzi paunenge uri muchena ndipo pandinofanira kuti ndinge ndichizodzoka nako kakofini ikakaka. Mukoma takabva tazotora kakofini kaya ndokubva tazokaisa pasi pemubhedha. Mudzimai wangu akabva achengetedza kakofini aka for 6 days achimeka sure kuti hapana aipinda mubedroom, hapana kana shamwari dzake dzaaipinza mubedroom. Worst of all, vana tainge tatovaudza kuti hatidi kuti vange vachipinda mubedroom. Zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti zuva rechinumber 6 takati tamuka takabva tazoona kuti pamubhedha painge paine chitutu chemari. Iye mudzimai wangu ndiye akatoita zvekuvhunduka, because akati amuka kudai ndokubva aona kuti ainge ari mukati. Mudzimai wangu paakamuka akaitoita zvekundizungunutsa, because ndiye akatoona kutoti ainge ari mukati mechitutu chemari. Mari iyi mukoma yainge yakaita kumuvhara kubva kumusoro kwake uku kunosvika kumakumbo, akangovharwa nemari chete. Akandimutsa mukoma, neniwo ndichibva ndamuka ndokubva ndaona kuti painge paine ma100 US oga manyowani mukomanashi. Takaverenga mari iya but tega takaona kuti mari iyi yaisaverengeka. Takangokwanisa kuverenga mari iyi tikagumira pa$15,000 US. Mudzimai wangu akati mari iyi yakawandisa, haikwanise kuverengeka. Zvatakazoita mukomanashi ndezvekuti takabva tazotora mari iya ndokubva tazongoidurura pane rimwe kamfota, tikabva tazongoviga mari iya muwardrobe ndokubva tavhara wardrobe riya, tichifunga manje kuti zvino toita sei nemari iyi yakawanda. Apa tainge tava kuzvibvunza kuti ko vana mukoma nemadzinina angu vachazoti kudii kana kuri kunzi tikazongokaruka tapfuma. Saka apa tainge tava kuchitsvaga manje plan. Takabva tazogara pasi inini nemudzimai wangu tikabva tati pano pava kutoda kutoti tinge tichifunga, nekuti kana tikangogara taonekwa kuti ndo mari iyi yatiinayo vanhu vanobva vatotibata kutoti tiri vanhu vakaromba. Saka mudzimai akabva ati murume wangu, panapa zvatava kutoita, tava kutombodzokera kumakomba. Mukomanashi takati tiriko kumakomba ikoko, mudzimai wangu ndokubva azotemwa nenyoka. Akati atemwa nenyoka mukomanashi, kutoti nyoka iya hatina kana kumbogara takwanisa kuona kuti yainge yaenda kupi. Takaitsvaka nyoka iyi asi yakabva yangonyangarika. Mudzimai wangu takabva tazomhanya naye tikaenda naye kuchipatara, asi takati tiri munzira mudzimai wangu ainge ari mungoro. Ndaiti kana ndikamutarisa kudai so mudzimai wangu, ndikatarisa apo paainge atemwa nenyoka iyo yakangonyangarika, mupimbira wake wose uyu wainge uchiita black. Mudzimai wangu akazoti achinoshaika mukoma, ainge aita sekunge munhu akaita zvekubhurayiwa nemoto kuita kunge chimukuyu. Apa ainge akaita kuti ndoo kusviba kuita kunge tsito. Mudzimai wangu asati ashaika mukoma, inini ndakabva ndazodzokera kumba ndichinozivisa veukama kuti ndo zvainge zvaitika. Apa ndainge ndava kutya manje kuti kana pakazoitika chinenge chaitika kumudzimai wangu, vanhu vakazosangana nemari iyo yainge iri mumba, vanhu
kuziva kuti inini ndini ndakakonzeresa rufu rwemudzimai wangu. Ndakazoti hwava usiku mukoma, ndakatora kamfota area rainge rakazara nema-US dollars ndokubva ndatanga kufamba mukoma. Ndakafamba ndokubva ndaizoenda kumba kwasahwira wangu ndokubva ndazotaura naye ndikamuudza kuti Sahwira, izvi ndo zvandakaita inini nemudzimai wangu. But iye akabva azotya akati ko mari iyi yauri kuda kundisiyira ko kana ikazopanduka yobva yazoita chidhoma ndinozoita sei? Akabva ati mari yako iyi handingaigamuchiri. Ndakabva ndazomukumbira ndikati please Sahwira, usafa wakaudza kana ani zvake kuti izvi ndo zvandaita ende usambofa wakazivisa kana ani zvake. Iye akabva ati iyi nyaya iyi inini ndinototya kana kutotaura nezvayo because zvinhu izvi maybe zvinokwanisa kuzondirova zvikati ndini ndazvipfumura. Iye akabva anditi wadii wadzorera mari iyi kuna sekuru vacho vakakubatsira. Ndakabva ndazotora zikamfota rangu riya rainge rakazara nema-US dollars. Ndakafamba mukoma nashe ndakazosvika kumba kwasekuru vaya kunze kwainge kwava kutonoidza apa vanhu kumba vainge vasingatombozivi kuti ndaenda kupi. Ndakazoti ndasvika mudare ravo sekuru ava ndikabva ndavaudza kuti izvi ndo zvainge zvaitika. Sekuru vakabva vati zvino kakofini kaya vakasiya pai? Ndikabva ndavaudza kuti sekuru kakofini kaya inini ndatongobuda mumba neconfusion ndisingade kuti vanhu vange vachifind out kuti ndo mari yandiinayo iyi mumba. Sekuru vakabva vazoti alright, ndichadana kakofini ikako. Sekuru vakabva vazoita mishonga yavo ndokubva vazodana kakofini kaya kakabva kazouya mudare ravo zvose nelesireria. Sekuru vakabva vati manje iri bhokisi rako iri wanga usingafaniri kuti unge uchiuya naro pano mwedzi usati wava muchena, saka mhiko dziya hadzichatoparadziiki kusvika iwewe wazochembera, ndipo padzinozokwanisa kuparadzwa mhiko idzi. Ndikati zvino ndoita sei? Sekuru vakabva vati chitofara nekuti iwewe ndiwo ngochifanira kuti unge uchizofa, but mishonga iyi, mishonga yandakakupa ndiyo yakuchengetedza, saka unofanira kuti unge uchitofara. Sekuru vaya vakabva vazondiitira dzimwe mhiko dzekuti inini ndisazobatwa kuti ndini ndainge ndaurayisa mudzimai wangu. Sekuru vakabva vazoti chisiya zvinhu zvako pano, mari yako iyi handina kana ruchiva nayo, isiye muno mudare rangu ende hapana kana anoibata. Ndakabva ndazosiya mari iyaya ndokubva ndazodzokera zvangu. Ndakati ndichingonodzokera kumba, handina kusvika kumba, ndakangonosvikira kuclinic. Mudzimai wangu ndokubva ndatosvika atova very serious, ainge asviba muviri wake wose. Vakambozama kuti vange vachimubatsira but it was just too late. Mudzimai wangu ndokubva azoshayika. Mudzimai wangu aisatarisika mukoma because ainge akasviba muviri wake wose kuti ndokubva atazomuvika. Takati tavika mudzimai wangu ndo zuva rangu rekutanga kusangana nechidhoma. Chidhoma ichi mukoma chandiinacho chakangoenzana ndingangoti nemwana ane makore round about 7 years, but chakaita chidhara, chitori chimunhu chikuru but chine bhodhi yemwana ane 7 years. Chikabva chataura neni chikabva chati ndoda kuti unge uchibva pano, shandisa mari iyo yandakakupa kuti unge uchitsvaka pekugara. Chakabva chandiudza kwachainge chichida kuti ndinge ndichigara, ndokubva chazondiudza kuti asi vana vako handisi kuda kuti unge uchienda navo. Mukoma ndakabva ndazosiya vana vangu, ndikabva ndazongoudza veukama kuti kune kwandainge ndadanwa kubasa zvekuti vanhu vakatoshamisika kuti munhu achangobva mukufirwa nemudzimai wake apa iye ava kutoti ava kutoenda kubasa. Mukoma nashe ndakazoti ndabva pamba ndava kugara kwandiri kugara pari zvino. Memorial yemudzimai wangu yakaitwa but inini ndakarambidzwa kudzokera kumusha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti zvino vana ava saka vari kudyei, vari kurarama sei? Mukoma ava vakabva vati hanzi mwoyo wekubereka unombopota uchindibata, but unongoti ukandibata kana ndikatanga kuchema ndichifunga vana vangu, chidhoma ichi chinobva chauya kwandiri chobva chati uri kuchemei, chichitondiita zvehasha zviya, ende chinotoratidza kuti icho chine hasha. Saka nekutya ndinobva ndatongopukuta misodzi. Nguva dzangu zhinji ndinongospenda most of my times ndichingoita izvozvizvi zvekufara nevanhukadzi. Ndinenge ndichizama kuti ndinge ndichikanganwa vana vangu vandakadhamba. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section.